Ndio mkushaanza mali. Nasema nataka kutapana munhu uri mangu. Magetsi hakuna saka prama salvation anga handitombo kunza tambo dzacho ini. Oh. Ah, all right. Chitouya mundibatsireka mukaramba makagara imomo muchikoti pupu zvingaite hani munotuya mundibatsira kuno salvation anototadza kutopinza tambo. Tichadyewe nasi. Magetsi achina angodzima manje tasandombosungira kuti magetsi achina anodzima. Handiti. Saka tambo iyi ndiri kuramba kupinda apa. Okay. Ipfupi saka tatoibvisa kuti mpinze. Okay. Saka pari sei pamba pani? Aiwa pamba pari right. Handiti ka? Kwasipera sei basa. Aiwa basa kuri right. Kuri right zvikuti do. Kutoka negood news. Ndadziona panewspaper. Mazona? Panana newspaper chinzira kuwa mari dzenze kumashure dzese dzingafara ndikati amese yapera. Ungotozoona ka? Ndadziona panewspaper ranhasi. Ende ndikuzoipiwa. Tatodomwa nemazita. Thank God. Namo yese yapera. Wenda runowana somashtiseka ka chapera ipa. Ndatongeita bururuka kapanda zvikuona kuti Marari yedu. Marari kozeshu. Tatina about. Itemchipinza tambwe. Roitoitenga. Ndafara zokuti. Warapinzira. Mwana rikuti. Ayo mwana kumbira meni. Vatu vacho naye mangwanawo. Ndazo kundiudzawo shuwa. Aiwa ndangoti munganetsera mazepe mamnambomesa. Tawangoringawo. Aiwa ndatadza sorry candidate nayi ndatadza. Problem zvabasa hazvo. But pane nyaya yekundinetsa. Kuti. Kana ndichigeza makuseni. Sekuru zvambokuya kunidongorera nepaburirera nepatoilet riya. What? Yokutanga ndatombobvunzira. Aiwa musadongorera. Ndatombobvunza nditapiwa pekutanga. Panozoramba ndakayatota sokudaisondoni ndisekuru zvamo. Komutero yakaita sechezo. Kunidongorera sekuru zvamo kunidongorera. Manje aisikuperera ipapo. Aisombopera ipapo vachandiguta rwendo rumwe. Ndozvandotokuudza kana muchizivana vachandiguta rwendo rumwe. Aisombopera ipapo. Aiwa ndarwadza. Anoziva kuti imhosva. Aiwa kana uri ushamwari wenyu wakadaroka. Aiwa. Imhosva hombe aite. Aiwa munoziva kuti futi vakambondita se vakambondikisa. Maiwe. Kukukisa? Vakambondikisa. Munoziva? Hatizivana nesekuru. Munozivana? But imi vana vatsvaga sekuru vachiti handizotodari mimi kapanapa. Vana vatsvaga imini vakambona vachiti. Vana iwe ndakambodongorerwa rini? Aiwa sekuru zvamo. Ndakambodongorerwa rini? Aisikuperera ipapo. Aisombopera ipapo neshamwari yenyu. Shimwari yangu mamutaro wemwana. Atauya tondikubvunza ndikuda mazepe panapa. Ndikaita shimwari yamutaro asina unhu here. Aiwa. Aiperera ipapo. Zvawaita zvika. Usabata zvinhu. Aitomboperera ipapo. Idike rinyaya waita. Unotanga kukiswa makudongorera muchiita mahombe. Handidi mahombe ini. Handi mahombe. Idike rinyaya waita. Saunotaisi mhosva. Aiwa hosha yei. Imhosva hombe maiwe. Aiwa. Ihombe yasa mhosva. Ini ndandakana mhosha. Iwewe nasekuru zvamo. Mutori nemhosva mese. Ndadongorera. Kudongorerwichi. Sindakugwerera nokuda. Ndakugwerera nasekuru zvamo kuda kudongorera. Ndimanya ndisingakutaurire. Iwe handei. Kwenda kupi? Iko. Handidi. Kwenda kunani? Unoramba. Unoramba. Nai. Imhosha yekudongorera. Mukadzi mukuru kusvika Imhosha uchiita yekudongorera. mahombe. Imhosha yekudongorera. Sekuti nyaya shoma here iwe. Handei. Aitomboperera ipapo. Aitomboperera. Handei. Iko. Kwenda kupi? Atikurira ungarinama. Burechi. Makanama. Burechi. Nasema kuti imhosha yekuti chi. Okay. Vane jeburi. Ndakabvunza tina meburi mimi. But kurira uramla kurinama saka kuti nditese. Imhosha muri maburi. Unotinyadi. Nyaya diki saka. All right. Handei.